Makadiko vana veZimbabwe kusangana zvakare naambuya Mavhu. Vamwe vari kuti ambuya Mavhu marova muchaonekwa chiko chiri kumboitika ambuya. Ndiriko zvangu nhamo nematambudziko ndo zvinoshungurudza. Asi ndiri kuti ini vana veZimbabwe vana vazhinji muri kuchema chema muri kunze kwenyika muchiti kuzvo tingaite sei kuambuya ndiri kuda kupinda mumatare. Ndingaite sei kuti ndipinde mumatare? Tarisai kwandiri ndiri kunze kwenyika. Anopindika here matare sezvo taziva kusvika panzvimbo. Tichingoziva kuti unotanga wasvika pana mbuya, wasvika pana mbuya wakwanisa kumbira matare ako. Ini ndiri kuti aiwa izwi rinofamba rinosvika pese pese pamuri ipapo zvinotoitika. Mhepo dzeZimbabwe dziri kushanda. Saka imi munokwanisa kungoti nambuya ndiri kukumbirawo matare. Kana mati ndokumbirawo matare, ndokuudzai zvokuita zvinodiwa kuzadzikisa dare rako raunenge wachemera kuvadzimu vako. Wazadzikisa kudaro matare akutotanga. Hazvinei kuti uri papi, asi ndiri kuti vana vari kunze kweZimbabwe, vana vari mukati meZimbabwe rino, aiwa uyai zvenyu kumatare enyu makasungunuka. Asi avo vari kuchema vachiti tiri kure mbuya, mapepa anetsa, ndiri kure ambuya, handisi pabasa. Asi ndoda kuziva kuti chii chakonzeresa ndidzungaire mukati mesango kudai. Iri maripi randibata rakonzeresa kuti ndishayewo basa, ndishorwe, ndisemwe? Tinoti aiwa matare enyu mukaakumbira zvizere pachivanhu, aiwa munopinda zvenyu zvakakwana, hapana dambudziko. Kubva na6:30 dzemanheru kusvika kana kuma1 dzeusiku mbuya vanenge vachingokurukura nemi zvavo pafoni ipapa, matare anotoitika zvakanyanya. Ndinotenda zvikuru kwamuri vanhu veZimbabwe, ndichingoti pamberi nebute kwauri ikoko, pauri ipapo, ukageza naro, ukariputa, ukakumbirira, chokwadi chiri kuseri kwako kana chakaipowo chiri kukuvhiringa chinotetereka nesango, wosunungurwa ufambawo zvakanaka semwana asiniwo kuremerwa. Mazvita zvenyu vanhu veZimbabwe, ndinotenda zvikuru.